Chakapusa kudai. Iwe. Hey. Imi mukai apa imi. Hey. Akomana. Muda kutibatsirana here kana kuti hamusi kuda? Boys uyai kuno. Hmm? Aiwa havasi kuda kumutswa, vada kutoita zvekujimiwa. Ndozvandikuti ana boys ngavauye. Saka Mukadzi hapana zvavanombobatsirikana. Mati tsvage. So, tasaone. Tasaone. Mbuka yemunhu iwe uri iwe hausi munhu iwewe. Topedzerana. Tahako zvauri kuita izvo zvakapusa izvozvo. Dzakari uyu last year uyu. Kuti siyana naye mukadzi uyu. Haana kana basa uyu. Iri ndo rinonzi hure. Wanzwa here? Last year akadya mari yefodya mukadzi uyu. Haana kana sendi raakadzoka naro. Atumwa nemabhero more than 7. Wanzwa here? Kuya kunotengesa kuno kuHarare. Imbwa yemunhu mukadzi uyu. Itai zvekusunga mana pfekerai pasapo. Itai zvekusunga pasapo. Wakapusa zvisingaiti. Ha uyu achatiudza kwaakaenda uyu. Achatiudza kwaakaenda. Sunga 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 sunga. Mahure anyanya. Hakuna kubizhirika zvisina basa ndiwe mumwe futi iwewe. Umamise. Basa rekuhura nevanhu. Chamakatadzirwa chii nemunhu iyeye? Chamakatadzirwa chii? Ha wabata. Uyu musungo wabata. Takura mahure aya. Kuuya kunohurira kuloji vanhu vasinganyare. Kutembedzana mahure kwatiri kuita kubva paloji panapa. Vanhu vasinganyare. Iwe shamwari, simuka tiende teera mukadzi wako uku. Simuka tiende. Ah, uri kutoita zvekutambudzika zvako shamwari. Chema kwako kwese kuchapera kutora mumba mukuru wako wauye sha. Tine mahure atiri kutora pano palodge apo. Hembe dzamatora. Hembe matora. Hembe ayo zvinhu zviri kuya zviri kutorwa nemukoma wacho. Regai mukoma wacho atore zvinhu zvacho. Murume wacho nemukoma wacho vese vari kuuya uko. Vanitaura ava vanhu vari kuboira ava. Kuregererwa uku sekuru dai ndamamisa munhu. Uyu angademo munhu akadai so uyu. Tabva kunotora mukadzi akanamira. Tine uyu murume wacho ari kutambudzikawo taakumuisa mumota kuti tiende naye tinomudzosera kwaabva nevanhu vake. Zvakaoma hama dzadiwa, kuhurirwa chinhu chakaoma. Regai tione. Iwe shamwari mukapo iwe. Haa iwe iwe shamwari iwe. Right, takusumudza murume wacho takumisa mumota nokunge afenda. Regai ambopinda mune mumwe wake tichataurirana nawo zvedu. Ndopai pamunonzwa kuti vanhu vatemana mhuri yeZimbabwe zvakaoma kuhurirwa hachisi chinhu chiri easy. Tarisai mumwe wenyu.